Nana problem kanzi. Wanted why Gigi. Nana problem. Ndiana visa Buddha. Rabviswa. Buri enda uko. Rabviswa Buri Diana. Aliki. Nai mamna bona Buri. Diana pan pale man. Buri ende. Nai somebody here. Maro jamese. Ndakadane master zonet. Maro jamese bude mbe kuno. Fast. Yemo ndzosera Buri ramabvisa patwa. Yemo ndzosera Buri rangu ramabvisa Kora kuenda kupi Buri rachine. Ndande munhu kucharo nemudaro. Yemo ndzosera Buri. Mana. Munataka Buri pande. Maro jamu yakuno meze mukambira kwa mudzimadzeni. Yemo ndzosera zvakutaro kana. Neka yemo ndzosera washura. Ndati yemo ndzosera Buri rangu rakuberera kia. Buri urasi. Ndo zamuri mpava Maro jemi. Yemo ndzosera Buri rangu. Yamrume, asikona iri Buri apa re. Papi? Apa pane Buri. Hapana Buri apa ndikuza maiza kia hapana Buri. Nira ndipe makini. Ai ndo ngwashura ndikushemisiwa. Shepano anaenda toperero. Tanete nekumunda umwe tikugaunda tikuda kugeza tikushedzera zvine sina kana basa rese. Moi. Waisa Buri richabiwa cha. Buri iri pachena ndona mukuyu. Hati Buri rikiwa tuone ngani. Rabiwa nani? Buri rangu rabiwa padoa. Ndo akuya katoa. Mwana kukuratidza Buri kupoza Buri chitese. Ki. Vakadhakwa ava. Kana ndo kuroza ndakatoka ni mari. Ayo musavhunitsire. Ndakatoka ni mari. Babasa. Mira ndikuze. Kana chobhadhara panapa ndo panotonzi peri vachobhadhara. Asi kana mahara panapa. Musana kuvhundutsira. Somwe takaneta tiri kubva kumunda zvati zvamuri kuona kuti tubva kumunda tiri chino chamuratidza tiri kunetserwa chiko. Musana kuvhundutsira. Ndotenda mwana wana Buri ramababa. Mama chi ndiva mutedza kuna. Ndo zvamunonyira doro mutedza musazva. Ndara ndo zvanomira doro mutedza. Vada kuudze chokadika. Indiri kuenda kupera kumwedzi unoka. Remove yourself from Babanga. Asi chokwadi chakanaka. Ini parada dokudza mundara. Para pamwe zvichipera ndikubva. Toenda kupolisi tonobva 3 months kupocha inini ndane 3 months sinobhadhara rent ndiri kubuda nge ndoda kusiya ndavarovera Don't put it on top of the